ini lodi yoyo handisi kuti uzomboibhadhara handisi kuda kunyepere zvinhu yokutanzwa kwaisema 20 tuiwane mari yachoni shuwa kana yo mashe mari enza tano tongoona ndongoti vanhu vegurupu hamunoti vakaita sei indinda kutonge ndisina kurongeka manje yeti ndimi zvenyu muri kuzviita zviri sei guys for the people long time akuborina data saka panapa mukuzviona pari kuvakwa nana sekudzetso tatosiridza bhokisi redu zvimwe zvita zviri apapa zvimwe zviri apapo zvimwe ndo zviri mungororo hamozviona iro ndo fila riri kuuya panapa richiiswa umu mukati umu kuti kuti pave nelevel but issue yatiri kuresana nemukomana uyu guys da kuti mundiudzewo vari kufacebook ikoko kuti vanhu mangwana vazviona kuti ndo zvandiri kuti go through kunoko pekutanga kansela vakapromisa vakati ndinokupai ngoro ini ndichabhadhira ngoro yekunza zvitina pano haimozvinzwa zvitina hazvina kuuya pakangouya zvekutanga zvezve 500 ndo zvakauya ndobva tagara tichitsvaka kuti zvitina munhu wangu akafuroma zvatakambotaura ndo vangu vakafuromera someone ndobva tasvika zvakatengesewa ndobva ndatanga kufamba ichitsvaga ini namukudze zvitina ndobva tazviwana zvimwe 800 kazvibhadhira zvikauya pano nevanhu vengoreyo uyu ndobva ati ndinawo zvezvitina but uyu mukomana akazvinga akutotaura kuti takanzwa kuti vanhu makambenge matenga ne40 kati mukunyeberwa tinabva tatenga zvitina ne40 ndobva ati 35 kati 35 hatibhadhari 35 bosi vanhu vazhinji havazvizivi toshanda sei hamozviona da kuti unyatsohwisisa zvikuita pafacebook izvi tikati 35 it's impossible bosi nangaendi kufacebook ndinoti munhu wandaona nezvitina ati $35 asiwo mashandiro andinoita hamozviona zvoita zvokuti ndikutaura neukasha but ndinenge ndatodumbirwa neinformation then ndobva azouya akati chidi paine ne30 kati zvakanaka ndobva tataura naye tikati chidi dhirivharira mvura chobhadhira chi5 akabvuma zvake zvakanaka izvo tikati chitivigira zvitina akabvuma nhasi ndoudzwa nauyu mukomana kuti akuti akusenga 180 mabricks per load meaning kuti isusu kana tachicalculate panobuda pa1000 paifana kubuda ngoro pachabudi pa1000 panobuda 5 ngoro iye ari kuti handapabadi 5 ngoro ari kuti hanzi ngoro yangu inoremera taura wega shamwani hafu handikunyebaka why usiri kusenga 200 mungoro yako mari 200 inouraya ngoro atorijusa noda kuona kuti musi ava takatakura 200 taatouraya bviri redu rengoro tabva tarijusa tiri kuona iko zvino zvenge zviri kuendeka saka alright 2020 zvauri kubvisa mungoro iyi ndio zvauraya here wati ifi vhiri ranga ragara rakatofa rogona kunge ranga rakatofa but musi wacho rakabva rafa nakundiona ngewangotitako kuti batira kuti achokwadi ne20 bricks 20 izvi mine ndikurongera kuti 1 2 3 4 5 kudai mira zvingatiti 5 ikakudaika zvitina zvada kuronga zvese ndoziva 20 here izvi zvakadai izvi ndo zvauraya ngoro yako izvozvo ameno utodi aiwa vanhu vekunokuma kutofungwa tiri zvichimi ini nandisiri ini ndiri kuita zvinhu and guys on top of that wandoradzwa kune percent chaichai inovaka sabhuku vaive kutamba muvhidhiyo kwakuti ndipei $10 nekuti ndakuratidza kuti percent inowanikwa apa ine mamuripo taura inda kune munhu atauro vanofunga tonyeka kuti kuno kugwa kwendo zvatiri kusangana nazvo ndakaenda kwasabhuku wenzvimbo inoyi ndikanovatora kumba kwavo ndauya navo ndobva vakumbira pamabhridha kuti ndokumbirawo 1 ndiende naye pandomuratidza chipixen tasvika papixen nemudhara watiri kuvakira wacho ndobva taratidza kuti panapa ndopane pixen yakanaka ndobva taona vazoshuwa pane pixen yakanaka then isabhuku ndobva vatiwo kumukomana anovaka bhridha uyu panapa kuti muchere panodawo $10 yamondipa bhridha uyu akamboramba akati izvozvo hatizvikwanise sisichera hapo bhridha akati rega ndinofona
kutanga tawirirana sisichero because hazvigoni kuti tiite zvinhu zvatina kuwirirana sisichero. Saka sisichero vakazoona kuti hazvikodzeri kuti tibvise $10. Why? Because tiri kuvaka munzvimbo mavo. So ndozvandoziva panyaya idzi. Saka right now musati mavaona. Ivo Sabhuku. Aiwa tisati tavaona. Inini ndadero manje ndafonegwa ndiri kudhiraivha kati kuti togobvisa $10 yei hamunzwisa kuti tione percent yekuvavakira munhu wavo. Zvikanzi vatoti zvandataura ndizvozvo ini ndikuda $10 indikati no problem ndovana vatona kanzira vakati hakuna munhu zvakadero. Saka handisati ndaziva kuti kanzira vaonana Sabhuku yakati havana si ndakazwa kuti ndakazoonana navo kumisheni vakati ndafonera Sabhuku. Sabhuku ndakaudza kuti hakuna zvakadaro. Isusu ndobva noti endei munochera tikati vanogona kuti handina kushiwa izvozvo ndipei $10 zekuti makachera percent munzvimbo mangu. Zvakakosha kuti munotora. Saka inini percent iyoyo motomboshandisa iyoyo yacho muchimbosanganisa. Inde kuti chokwadi wandigwadza chachokwadi. This load yanyatso iyi ndo yandibata kuti ashu. Aiwa chero zvatoita. Iwo handiri kuti sina zvangu 1000 zvaida 5 loads. Right, pa 5 loads isusu tiakutakurira zvese zvoenda pa 5 loads. Ubhadhira mari ye 5 loads. That will be fair. Apa tudatenga sezvinoitira kwauri. Zvapera. Yapedza apa yapera ngati murusa. Apa toda kupedza ichi. Then ikozvinezvi tinenge chifanira kusisanganiwa pakati. Saka inini zvitira zvimwe zvamuri kupisa nacho kuti zvakazotsva here kwazvadii. Mufanira kupisa kana unoona kuti zvakutopera manje izvi. Zvatopera keshe. Ubone dzirimo dzimwe ukafamba muraini dzirimo. Dzirimo. Ubone Rodi pepe pane imwe yakatoizi. Yakatoiba. Chaiko yakatomvisa. Haisi yemunhu here. Yemunhu mutaurirana. Aiwa asi kuti haisi yekuti arikuda kupa munhu. Tengesa handisi kuziva fangira. Ndakubvunza. Right. Sekuru vari kuita neuyu hatina mabhara kuno ndakatozoenda kugoko kunotura bhara kumba kwangu uko. Ndokwandakanotura bhara kuti vati vakomana vaone pekuita bhozi agejera mabhaketi. Sekuru vakati handina munhu wandoziva nebhara. Saka apa vari kuti vachingotorawo tushoma voisa umu mukoona ikira kumakomba edaya vakaitete wozorora. Hameno kuti sei masawira handisi ndakavabvunza ndikati sekuru hamunawo mazawira here neazukuru vakati hakuna anouya chibatsira zvavari kuita zvaifanira kunge vachibatsigwa nevamwe ine mere neyo yetombi yose. Ndizvo. Vange vachibatsirwa nevakura vaifanira kunge izvi zvavakuita zvekuzadza mumakomba umu bhozi vaifanira kunge vachitobatsirwa nevazukuru nevamwana but vari kuita vega hamozviona musana hauchadu. Tichitori iwe uyei kumukumbira kuti ndibatsire kuti tizadze gomba iri andokuza ndibhadhare something. Zvakarongeka paite chopuchopu ndoti paite chopuchopu kuzara. Mari yacho ndeiwanepinini manje. Zisichero mongokombrena ko. Aiwa se naiwe baba Farai simontaurirawo on my behalf. Aiwa mari hapana. Iwe biride vaka iwe. Koma kamuvengeri akatachukwadi biride vaka iwe. Hapana mari. Hapana mari. Hapana mari. Saka vanhu vakungodhimanda mari wakofunga kuti wakosora nedivi rangonzi pay me. Omwe asisichero iri. Aiwa haisi yangu imari yemashamari yenzi. Haisi yangu inini. Mashamari maudzika kuti basa rifambe roda kudai. Zvese ro. Faster. Neyako. Koimi kumbobatsirawo sekuru venyu. Toda izoona mazigubhu Takatenda wani tikazvitaura wani. Tikangouisa tikangoti sekuru mazigubhu yangagare pano. Haipapo makagona, haipapo toda kutenda zvokwadi, haipa makagona ipapo. Tikutaura hedu iro zvuwiro iri. Sekuru hause munhu era. Aya, magubhu siyai, anotorwa zvetikasara tisina churubani. Magubhu toisa pai. Dhiramu rakakawanda rakatsemuka. Toisa pai. Sekuru nangu kavabvunza kuti hakuna here wamunoziva nenge vachingoti hapana. Ini ndakatosenda kuvakomana. Vari pasana. Wai vasikuda kuzvana patandi navana muno. Waripi? Musunu atimi wakamuona uya akauya. Adini. Adi makamona kumataura nyaya naye. Ari kupa apa pamba panga. Mina kwaite vaite msaba. Amuwirirane naye. Kwangu purane. Vada koninga mudi. Akauya nepana. Ngamtaridza kusikana kuti. Kuti zvimwe zvinhu zvamunomuita sekuru munenge muda kutoti mubatsigwe nevanhu. Anobatsirwa. Anobatsirwa.
Hada ndine mari vakomana dai kubhadhara kuti batsira sekuru vafilo. Mina ngwa ndina mari. Itai usisi chero tizadzi. Aiwa ina handisi ndine mari nai vedu we. Sekuru beni vaudzewo. Handisi ndine mari. Parora panaka. Bati padarezwa gomba toilet. Saka muna vanochera. Oh, handisa mashemari enza acho tachakwanisa kuita toilet kana kuti kwete. Tiripo zvitoro. Chero kana kuchemba gomba racho. Zinani titono takawamwo. So, musara pano nogwadza beketerosari kwanisi pandakambokuvara nemota saka apa ndiri kungoita mbishana nenyaya yekuti handina munhu akana anondibatsira vana hapana vanongodzara vari mudzimba dzavo saka ndinongoona kuti regai ndiite nsito mbishana ndikasevenza ndogona kumbozorora ndikasevenza ndombozorora nekuti anganibatsira hapana nekuti imba ndiyangu kana ndikati ndirega pacha ndaregera ndinenge ndakatoruza avari kutondibatsira zvakanaka chaizvo saka zvinhu zvakatonaka kuti ndiite nsita mbichana zvangu zviri right ndesaka musiona nditidai ndichisimudza kwenda ndikana ndanzwawo ndaneta ndinombofemawo ndombozorora ndombosimudza kana vazukuru hapana asi vazukuru misheya wenyu varipo hapana vanongozoda kuti musi unongonzi sekuru vafa ona vakumhanyatera kunagara nhaka yemutanda Zoreve. imi kugarira mukadzi wangu uye ivo vasingandibatsire basa vachamugariui ivo vavakomana hande basa ivo vavakomana avo baba vavo hansina musa ivo ndevandakutongana navo va handiti ndenyaya yacho aiwa chiregaita kubatsira todochovirika bichaoviri ndechiwada kupishana amenoka kuti tinga kana wadaro vanaka kumba uku vanodawo kuti titenge zvinomai ndinganzi ndaenda kubasa baba inini vana vari kudzinga chikoro handinakana $5 sekuru wombowakandira foto rebhodhi kuti sekuru munyaya ichiyapana ngeinde wotaura kana asizichero pamwe kuda kune bhichani toshanda basa ndichone apa papana indu kautomboisa malita sei zvichina zvedu zvikuuya zviraenda mari Chero ndona vanhu vanoda mari. wekugokwe kunhu wekachireya wakachireenda mari makuona wako usingadiwi mari mwanomboita kupi isu hatiidi isu hamuidi mari imi kubatsira vazukuru asi zvedi hasina kuita inyaya asi kubatsira makatibatsira nyanya kumadhiramu uku guys mawindow frame ndo ma1 pausuka window frame apo mawindow frame munozondiudza mukuisa kupi nekupi Pesa one up. Hapo pajani kwa side nilipa brand. Then pesa wazi kwa bedroom nibanjira. Now iri kuya tichamboti delay panapa mawindow frame guys. Mawindow frame varume hapana kupira mushi. Ndo patiti delay ipapo ndo patikambomira napo. Now iri kuya kuti mamwe mafanzi akazenga order distributed kuti kuzvitina tinozvitakurisa mvura titakurise river send titakurise mapit send titakurise mozviona manje ndo nyaya yakazoitika bekuti pamwe dai tatoonekana mamwe maviri papa machi mawindow frame saka mawindow frame 4 1 ndiri kunzi $30 anokuti ndinodawo kusa $30 towards window frame rangu zvakanaka nemene sekuti zvakatonaka muri pama1 sekuti zvakanaka tatoone bp zvakatenaka Yatosvika pasi. ndofara kana zvadaro hatisati anaro window frame aiwa tikutotaura murongo kwamuri kuita kuti kwakanaka ameno kuti tinobudirira kuti hatibudiriri kutongoona zvatingatapiwa mari kumarani hino yoitawo imba isina mawindow frame aiwa inefana ungafemene papi saka tikabva pamawindow frame guys ndandakatageta kuti chibva tangoita roofing tobva tangopedza ka1 saka kuti nditange kuti ndiclaime kana kuti ndikampene for roofing hazvimeke sense ndisati akwanisa kuwana mawindow frame mawindow frame tikamawana tobva tati mwari wakanaka tochinda paroofing ikapera toti mwari wakanaka tochinda hedu pamadhoo hedu maviri tobva ipapo tochinda kana pamagirazi tabva ipapo maoxide zvinhu zvazvitokotoko zvinenge zvanaka saka ndo zviripo right now zvinhu zviri major pa 2 rooms zedu dzinoidzi mawindow frame 4 marata 11
ma114 anenge ari 3 mawoples anenge ari 3 hatisi kutoda kunyanya kubata kuroofing tisati takwanisa kuwana mawindow frame ndosaka muona kuti ndiri kunyanya kugura machidzokora kuti mawindow frame for the meetup dangotenda vanga tivatendi vasekuru vanhu vakatibatsa kuti zvitina zvinge zviri pano panga pakatoshata mona kwane building yedu ende mukuona kuti yakatora shape yayo akaenda kudenga imba yedu zingaiti saka ipapa patozvitenda ngoro dzedu dziri kuuya everyday mvura iri kuuya almost everyday futi mapiti sendi mariver sendi tikuunza tinokutendai ngadai pasina mashe marenzi ngadai pasina kutombotanga kuvakwa chimbotaura ise kubhindi ishuwa mashe marenzi tinotenda chokwadi rambai makadaro rambai makatitsigira tasamono patali tiri kuenda kuti vanhu zvedu zviri nguuya patisati tamira titi 2 days takagara hii 3 days takagara hii aiwa tirongoenda zviri zvishoma zvamuri kuita izvozvo zvakakosha hanzi hazvireve kuti iwewe kana kune kawaya kamwe chete Mwari vanongoropafadza zvimwe chete nevabvisa zvakawanda chinongodiwa chipo chaunenge wagona kupa iwewe kutambanudza hazvine kuti kanhu kaduku kakadi kanhu kakuru kakadi chidiki nechidiki chinotendwa naMwari kungofananawo neabvisa chikuru zvekuti pamunobatsirai nemwoyo mumwe chete moyo wakasununguka makatosununguka muziva kuti tiri kubatsira muchembere wedu asina maziso nababa vake vese vachembera tose tachembera hatisagona kana kubata basa kana chatingabata hapana tatangova vanhu vekungogara zvinotibatsira saka tinokutendai basa ramuri kuita ngarirambe rakadaro muchionawo zenga waisoka kaisaikai Mwari watotenda kuti wagona watendwa pasine kudenga hapana chinomboipa saka tinokutendai zvirambe zvakadaro. Amen. Mama kuwara nebhara guys. Ivi guys vanhu vaigejera mubhaketi. Kwakuri sei kugejera mubhaketi ne baba vafana? Vanhu vaMwari tatawa. Chibaya chaibaya newo kuchibuda uko. Tatotombofunga kutombosiya kutomboti timboenda kuoff. Mozodzoka mabhara avo. Tozodzoka kana mabhara zvarongeka. Saka ndakazoenda kunotora bhara kumba. Ndoona kuti nema. Ndo musi wacho wandaenda kumba ndo panzi toda kubhadhara tofana kubhadhara tenderazi yekuti vanhu vakadyoka pane piti. Zvakandimira Mwari dai vatikomborera zvikwadi. Hai amen. Mwari dai vatitungamirira. Basa rifambe zvakanaka. Guys ma window frame guys. Anoti ndine one window frame rangu re30 chinongoti Mwari vakanaka. Anoti ndine rimwewo 1 rangu re30 ngoti Mwari vakanaka. Hama una ndichotaura navakomana kuti hapana kumira kwazvo. Saka ndo zviripo izvo zvizvi for the meantime. Tigationa kuti zvichafamba sei. Tasangana na cancel. Tatobazwa bata mnasi. Bye bye.